Mawhereabouts emukomana unonzi bombshell Geza ava kutopisa panguva ino. Taona vanhu vachipopota zvakanyanyisa, vamwe vakataura zvinhu zviri negative pamusoro pake, pamusoro pekuda kunyatsokuziva kuti aiwa comrade vakasiya vatangisa chimoto panguva ino vari kupi. Sandapinda mashoko atakuona kuti aiwa pane vakomana vari kukonzeresa panguva ino aiwa vachiratidza kuti they are faking to be bombshell Geza panguva ino vachitaura pamusoro pabombshell Geza. Vanhu vari kudhauta vachiti aiwa it's inema HAASI bombshell. Don't subscribe or like on the bell. Tipinda panapa sadapinda ma comments evantu ona kuti this post ayehendo yakanzi comrade blessed Geza anobudanyira chiti well a lot have been asking me about my silence. I wish to make it clear that I am not a coward. I'm someone who is properly trained and brave enough not to neither retreat nor surrender. I finish what I start. Bookmark this message. Emerson's days are numbered. Watch space. Don't much worry about panapa this yendo, but people they are not trusting it. Ndakuti mashoko aya varikachiti aiwa bombshell Geza kazhinji kana ida deliver message munomuona kupresa munoona mavideo achikudziwa, but this account vari kuidhauta. Tuna comment section vanhu vanyatsokuratidza kuti they are eager to know kuti bombshell ari kupi, varimboita nezvei, why is he silent, arimbori pai. Panapa tona kuti vanauya chipindura vachiti how do we know this is a real comrade Geza question mark. Mamudanyura chiti time and confusion Zvigananda are planning did things arrest and vendors chased away from streets. Manobuda chiti please go away. Mamudanyura chiti chichinonzi coward waidi kuenda kuschool naiwe kuita face. Mwanopindawo achiisawo another comment achiti guys blessed Geza akataura kuti he doesn't own any Twitter account. Vamwe vanobuda kutaura mashoko aiwa ekutuka aiwa this person aiwa nakachita mapost aiwa tikuona kuti aiwa people they are doubting vachiti aiwa this is not a real Geza. Kunyange zvakare kutaura mashoko kuti aiwa madays emutungamiri wenyika they are now numbered. Tiona vaitaura nhau dzekuti aiwa we are coming back panapa we are not cowards. People they are no longer trusting it. Vakutongoda kuti mutingomuona bombshell wacho achiuya in real life omira otaura zvaanenge achitaura opesana yakatanga. Yambodza mafunguro enyu motombi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mudze mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.